Ndamira pamberi pedera mako mujasa. Izvo zvechokwadi. Ndezvezvichataura nezvechokwadi. Ndikanyemba nemakwate mhosva. Ndikanyemba ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiro. Mwari ari mubatsiro. Moya mundoriwe. Ndikuye munini wamai wangu nemukunda wangu. Nyaya zvimbei. Ndine nyaya dzangu dzakamira dzose. Ndine nyaya yangu nemurume wangu. Nenyaya yemwana akaroorwa kwakachepa, asi ndakazouya naye kuburidza ndabva kundaenda ndega baba vacho afika ini ndiri kugara kumba kwabereki. Ndakaroorwa ndikagurwa ruoko muna 2020. Saka nyaya iyi yakamira yakadai. Ndinotanga neyama. Ndakaroorwa muna 92 ndobva ndagarisana nemurume wangu taigara kuzukuri kwamakabvira. Ndazosvika kutsvaga stendi kwaburu atachienda kwaburu. Saka atsvaga stendi yake ini nanotanga nekuguma kuenda. Ndaimboramba kuti ini nandisoda kuenda kwaburu. Akasvika pakundinyengerera semunhu wemunhu. Ndasvika pakuzongovhuma semunhu wemukadzi kuti regai ndiite sei, regai ndiende. Saka taenda ndakasvika vashuwa kustendi manga muri mumasango. Tasvika ngogara atakagara mutumba twaitiri twemiti. Tatanga wachishanda pastendi paya aikwadza akakwadza kusvika apedza kukwadza takangosvika apedza kukwadza tobva tasima magwere apisa. Takatanga wachigogora munda uyu kararamire kataita kakakaoma nokuti pamwe pacho ndaipedza kana mwedzi ndisina kana siku yekugeza. Saka akazoti ndakungoti dai taisima mabhanana. Ndikati zvakanaka shuwa. Saka akabva ndichishandirawo mabhanana. Pane papanganyorvidhina murume anonzi Mapu angadonga semukanyorvidhina obva tivadiwe mabhanana. Shuwa ndakaita kuna ndinene pamwe ndakatangogobora infekte munda tese kuti mwana wangu achiri wadiki. Ndagobora munda wedu uya ndakashandira mabhanana kusvika tasima mabhanana munda muya. Tasima zvakazvizvi madhumbu tobva tasima. Imwe yacho taitoza ngatirege kutenga sauti titengere mbeu mabhanana titutsire kuita kuti pawandudzike. Shuwa ndakaita. Tadaro takagara 2008 ati 10 ndopakabva chiroora pamwakadzi. Akatangorora umwe wacho roya munana chazunga munana Augustine umwe vazoondwanga munana December akadzi. Iwo ndipo patata kutanga uchihavesta mabhanana ndikatotanga pazi kuti ikwire kwabuu. Saka mabhanana ahaveswa mari yakuita pachiroora umwakadzi wobva wauya. Takamboda kugara edu zvakanaka kwenguva pfupi akatanga kunetsa zvokuti ndanda kusvika pakuti inini ndasvika pamwe pamwe pacho kwakushayikana chekubata. Mabhanana akatemwa ndaingopiwa zvinhu zvaka 2 kg yeshuga bhare sipo mamwe ndisirwa nekafu semunhu ndandine wana awonga usina wana. Mashure ndisati dzokere pichana pamukova ipapo dzakatanga kuvavaka. Tawaka ndakarebhura pamukova ndine mwana wangu angazosimuka azoti kurei mukomana. Ndairebhura newana wangu omwe wacho ndiye ada pamukuru wacho. Saka tavaka kudaro ndipo pakazochiunza wamwe wakadzi mabhanana akuita. Pakatanga kuita dambudziko rekuti ndaingoti nditengera grocery tingapedzi mwedzi. Pamacho ndairara kunze ndirirodha mabhanana asi munhu aiwana zvinhu zvakakwana ndimainini mabatiri. Takagara pakatanga kuitira mapipi ekuti ndaitorawo zvipfeko zvokutanga zvandakatanga kuwana zvazviri pamusoro pemba zviri 1 chakaiswa padenga pemba 1 chiri muberere memba. Ipapo ndakabvunza ndikati iwe ndandina mainini mudoko iyeye. Takatsvaga tese namainini wayo mainini wabva tangosuruziya. Saka ndakaita kunga 2 weeks ndandobva usononikwa mwana mudoko. Taita 2 weeks zvipfeko zvandakazozviona ndikati zvipfeko zvangu zvendamuka makuseni ndiri kuona zvipfeko zvendandirinhonga vacheni ndasiya vacheni imwe varagarara panze vacheni dzewana wangu ati kuri. Tikati zvipfeko zvangu 1 ndiri kuona chiri muberero. Saka ndizoti chii chakamwatariswa pamusoro pemba yake vanga neimwe ndizone chimwe chipfeko chiya chapamusoro pemba. Ndakabva ndapinda murume angarara kuna maini kuya bati vandapinda mumba anga akuma kuya kuona kamwana mumba mangu. Vandachipinda vandachimutaura ndikati unozwa kuti zvipfeko zvandandiri kutsvaga zviya uyu maini number 2 angasipo angavhirikidzana nemurume vatiza vaenda kwana bamukuru. Saka ndakabva ndati ndikati imi zvipfeko zvangu zvandandiri kutsvaga ndadini ndazviona ukazovazviona zviri paya
ndikati chihwani chiri pamusoro pemba, chihwani chiri muberere, but ndabvunza meni nokugeza mafureti kuti ko imi zvipfeko zvangu izvi zvapa zvaiswa ndiani muberere meni, chimwe chiri pamusoro pemba. Andipindura kuti ndakanhonga mumabhanana, muka wedu wakarivurwa kudai, saka mune ivhu taidzikisa ivhu, taisa miti yekutsiga ivhu muzasi macho tochitisa ndio mune mabhanana. Saka iye akabva mudaidza achimo iwe baba akatonga zvakanaka ndiko kunyepera abata kuti iwewe zvipfeko zvanhongwa zvaonekwa izvo iwe rutaura kuti wazvinhonga muberere zvafamba sei uzoti mangwani uchazoziva uri murume. Saka takagara amene patangochema akakamboita kunga tuisa uchipindira naba akuzosvikira nyaya taendesa uchechi tatiri kuenda uchechi kupostori svikira watongwa nyaya iya mene patangochema yakamboita mazuva asikuenda azomumbindira mubaba nenyaya yekuti wazochema iwe nendiri kuti uruda kugadzirisa zvinhu zvavanga waita zvisina kurama. Saka takafamba takati pambe mazuva mwanangu yakavashaika mashure mwana ndionewa mwara umwe mwana angatoshaika futi angatoroorwa ne14 years kubirikidza ari baba wacho angatsvaga murume. Saka tafamba ndakabva ndaita futi pamiri ndasununguka mwanangu ndasununguka futi umwe mwana ndakatorwa futi chimwe chipfeko. Saka iwo akabva rongedza kuenda kumusangano nameni wedu zvinhu ipapapo zvazosurinyatsofamba zvakanaka semagariro taita kare. Saka ndakapfungwa dzangu padopameni panga pasina kiva ndotaura chokwadi chandakaita ndakabva ndangopinda mbamuya ndapinda mbamuya mwoyo wangu wakangoti tarisa mumwe monake ndakasimudza homwe mono kuvhura dai ndakaona chimwe chipfeko changu changamunidzwa nejira rangamboshandisa maboni. Saka ndakaenda panext door ndachongoti hawaikowawo kana vandataura murume wacho ataimuti mukorori akashayiwa wake akuba asi wakadzasvariko vandataura nyaya yangu mukorori one ndizvo ndasangana nazvo. Mukorori wakanditi mai muri zvati nyaya irapa ndeyewana kuti mimi mamusokita kuti muite wana pamba papa. Ndakagara ndakatangura mandibiriti svika baba wangu wandaiti baba munin'ina wababa akasvika pasangana nenyaya iyi ndasvika pakuwataura baba wakazonditora 2017 wabva wanditora anoenda kwamutare ndasvika kwamutare kuzimuni ndakagara baba vatangomondifambisa pamusandisapisa. Saka mukundifambisa kwaita baba nemafiri andanda kuizwa newana nhau yakangosanganisa kuti menina wandiwaidi waitora zvipfeko zvangu. Baba vachibvunzira ndinobvunza futi kuti ko nyaya yewana mwana wangu wana wake wari kufa inyaya yekuti 2017 ndakafirwa nemwana angaroorwa anga ane 18 years mwana yakaita 3 days ari pahata vatangobudisa chigufu kusvika mwana pa 3 days baba vacho akazofonirwa nemukwasha kwasi muningirikeni ini nditaura pamweya kuti baba ari wazitora mvura yemutumwa mumushandisa mene mashandisiro akataurirwa mushandisa asi wasati wasvika ipapo baba wana mukwasha wakafona wakati baba ini ndiri kumbira kuti vanhu vekwabukuta muuye kunoku kubulawa ndiwo kwanga ari nemwana iye vanhu vekwabukuta iye sabu kuti havana kuenda mwana iye asati afa akandifonera akati mama inini ndinozi ndakaiswa chikwambo kati chikwambo chandibvunza zvakamira sei vatangoti ndikati orit iwe chikwambo chiruzi ngechekwani kwazi inini ndinozi ngezvekumba kwedu but hazvisozvi ngezvekumba kwenyuba kumba kwedu wandakaberekwa kwabukuta kata orit inini semunhu ndaiendawo kuchechi ndakangoandipa mutauro ravo vacho ndakangonyara ndikati pamwe ndichazvizwa kuti vachamuswa musoro hapana mwana ngeamusoro akusvika sununguka pa 3 days mwana ibva asvika pakudini pakuzoti after 1 week asvika mwana ibva andofa kwatodzika kuuya kwakuenda kuchema mwana we. Saka ndakagara mandava mandiro kusangana nedambudziko rekubhiriji ndakasvika pakuzosimuka nenda kogara kumba kwasisi wangu baba munun'una baba waya wangu kuti waona zvironesa iwewe chisimuka udini ungomenda pana sisi wangu neti tiri kumaraini kumwe takangoita miri nekumiri. Saka ndakasimuka shuwa ndikaendogara kwasisi wangu ndagara ikoko ndakazosimuka baba vashaya munun'una baba waya ndaiti baba akabva ashaya ndaenda kotora baba waya anga ashayikira muzimuni topatadzika kwabvute ndokumba kwedu handiri kumba kwababa vanini vavo tasvika taiga baba ndakabva ndamboita tumazuva ndiripo pandakumbirwa nembosa rebhicha ndiripo pandachidzokera ndadzokera kumba kwaiye wakuona kuti ngauye kuno asi ndakabva ndisi pambamo. Saka dambudziko rando ndiko ndikasvika kumba dai ndaita zvanguvhira. Saka pandachidzokera vari ngauye kumba hanzvadzi dzangu dzimwe hanzvadzi dzangu idzi wana baba wangu but ndisine mai uno. Ngatiende pane nyaya chaiyo. Saka pane makati muti mimi
kuita zvakawirirana navabereki vangu. Ndozvakuita mwani vabereki venyu vanowirirana chii? Saka ndadzokera kumba akabva ashe ndakabva ndafika kumba kuya bandashaya chipfeko chimwe ndashaya chipfeko chimwe ndakabva ndamuti sakukuti ndiri kukumbirawo kuti semhuri ngatitsvage door to door pamba panapa ngokuti inini ndaneta nokutorwa zvipfeko zvangu. Saka sakuti akambotanga 2 days akanyarara vazosimuka vaenda mumba memukadzi mudoko vasvika vati rongedza hembe vanhu vada kutsvaga hembe. Saka akatanga kunditi uya titsvage mumba memukadzi mudoko mwe vandaenda ndasvika. Saka ndiri pakati pekutsvaga ndakaenda kuona makii yangu pabedroom. Mwana wangu arikugara wega mumba, makii yangu hamene takatorwa sei. Saka ndakamubvunza makii yangu ari kuitei munomu sinzi ndakagara ndichibvunza kuti ko makii yangu ari papengati handimazivi. Saka ndaona makii yangu ndipo ndakamutara ndikati sakukuti hamusikoneri kuti muri kundikwadzisa ndomurume ndakabudisa. Saka ini ndandiri ngekuseri kwemubhedha semunhu ndandazi ngatitsvage namba 2 hakuna mbozi ngatange koko batakatanga kupinga mumba menamba 3. Saka ndiri koko manje apa ndakamti ndikati hamusikoneri mundikwadzisa here vakabva vati kwazi usarwadzwe nekuroyiwa kuti wakambondiroya 19 dzakadarika kuti ndisatese ndisaroreba wakadzi ndakanomuka waruramba musaka pako. Saka inini nehasha manje ndotaura chokwadi ndakaenda kutokonya menini ndikati saka ndimuseki kuti mukadzi uyu aite zvinhu zvaita izvi ari kuita panapa hamusona kuti muri kundiuraisa ine zvamudi. Saka ipo papo akabva simuka angagara ngechipadhoo vasimuka vatora tsvimbo yekuchechi vakura iri pakati vatange chindichaya kundichaya kwakaita kachwa kwandigura ruoko andigura ruoko kudaro inini akandichaya vapedza vatora kuti chipombi chipisi vaandichaya futi. Saka kubva ipo papo akabati enda umhanga rengi kwese kwaunoda nyaya. Ndakasimuka zveshuwa nenyaya yangu vandachienda papakarorwa mwana wangu akashaika akarorwa ne14 years papari padhuze nepadhuze ndivandati vanhu mwani ndikumbira kubatsirwa kuti mudaidziro sisi wangu wari pambira sisi apo akazouya ndachibva achindora ndandine pfungwa dzoti nda kuenda kumapurisa. Saka musi wacho handakaenda kumapurisa ndakazoenda nechimangwani. Saka ndazoenda kumapurisa kuya mapurisa akabva ndinyorera tsamba yacho ndine apanapa vanditi ndiende kurapiwa kuhospital. Saka iwo mapurisa ndisati ndaendavo mapurisa akabva amudaidza vamuti iwewe nyaya yekuona rinyaya yekuti iwewe ukaerekana wadi nyaya yaenda kana kuti tsamba tamunyorera taende kubhonda kana kuti kuningirikini kana kuti kwamutara ikaerekana nyaya yaenda iyi ukonoti iwe ukovharira. Saka chitotaurana nemudzimai wako inini semunhu ndaiziva kuti ndikangwerekana ndasimuka newakomana wana baba wangu apo isakasiya kuti tiri mawasikana 3 baba edu muduma medu takuti wasikana 3 mai yangu baba muda. Saka ndikati wakomanawa ndikarekana ndaenda kumba andizodzokiwa kundine wana shuwa ndakabva ipapapo vaandinyengerera chipa mapurisa ekupapo ndatitaure kuti chamuti murume akuita zvamakawirirana nemugune wabereki nchii andikwadza kudaro akazoenda kuvabereki wangu takazoenda tese kuvabereki vadaidzwa navabereki andikwadza kudaro. Saka wabereki wakamutaura kuti kukwadza kwawaita mwana wedu isusu tiri kuda wakataura nezvo wakataurana wakanyorerana pasi mushure mekunga imwe hando dzengu yafungwa kuti ndirusungisa. Saka iye vamwe wangu varipo vazonyengerera kuti aiwa tauriranai kuti achengete mhuri. Saka iye haana kuita. Saka tasvika hando dzengu yakuzoti aregera kuita tasvika nyaya kuzoendesa kumaintenesi apa ruoko ndakanga ndatomboora ruoko rwakutozviri kubvuru apa ndakaita 5 months ndisingagonoke. Saka taenda ikokoko kumaintenesi akazi amaintaine inini nemwana nokuti ruoko rwangu kana kushanda chinhu chako bata chinhu chinorema andigoni nekuti ruoko rwanga rwapa. Saka zvakataurwa nobereki wangu haana kubvisa haakubvisa apa akangobvisa 2021 na 2022 atobvisa akanzi abvise maintenance nekoti nekukoti takaenda kukoti kana kubhadhara maintenance kukoti dzokai kukoti asungwe. Wabereki wangu ataura futi kuti iwewe unofanira kutiripa kuti zvawakatiitira kuti kukunira kwakaita mwana wedu nekumukwadza kwawakaita unofanira kuti utiripe noti wakatidherera. Saka zvinhu izvezvo haana kuenda pane nguva akazoenda mumashure ndio paakazoenda vazotora mbudzi manje manjigorira pera vazoenda nembudzi iya. Saka mbudzi hamcha dzengu hadzina kuuya dzakabva dzangomira zvakadaro iye vachidzokera kumba vaenda kuchechi nenyaya yake. Inini chandiri kuda kubatsirwa ndechekuti inini kushanda kwandakaita pahamba nemunda wandakashanda inini handina kana mwana wanari kudya mari iyoyo kana chandiri kupiwa ndoda mari yekushanda kwandakaita nekuti ndigone kuchengeta wana wari kuenda kuchikoro.
Kumaintenance makazimupiwe chii? Vakangazi mari iyo inini akangazi avharirwa vandati ngasavharirwa vangandichengete newana savangazi vamazuva acho akazi $80 $80 akangazi 80 angazi inini bva muna 2021 pa2022 ivo pakabvisira kubvisa mari andichatoniri mwedzi wacho chidzokai kukoti kana nyaya yakatotongwa kudhara kucivil court handiti chinodiwa kuinforsa kuti zvamakataura kucivil court zviitike. Saka nyaya iripo kana ine maintenance ari kudhifota kumaintenance imi midzokai kumaintenance muta kuti munhu yakubva 2021 haana chati abhadhara ba ende zvaasina chabhadhara unoswera aenda mulati hamusati asungwe kuti inini kana angosungwa ngasungwa nini motaura kuti munhu yaasiri kubhadhara bam makazimbadhara maintenance zarepasimai ende hamusi kubhadhara kai sei musi kubhadhara shuwa ndizokubhadhara ndakabhadhara mwedzi mitatu saka zvadaro asvika kuzotara nemukadzi kadziona inizva kuti tidzokera sekuti hatina kuramba tisatida kuti tidzokera sho takawirirana nemukadzi tawirirana nemukadzi akanditaurira kuti vabereki vangu vasvira kuti ndichadzokera kumba kwako tikati saka iwo uri kuti kanzi inini handisvira kuti ndira kumba iti akana iwo inini tiri pamo shoko bva ipapapo ndipo ndakachitaura maintenance zvekuti tikapisa maintenance yekukadzi toita zvinhu zvimwe chete angatirege titizvazvepawewe ukataura kuti 2 takawinana kuti ngatisabvise haatidarerokaaabvisa saka ii dzaisaone nhasuno mukadzi uri takawinana akutaura kuti munhu haasi kubhadhara kwa 2021 ndakasiswa kuti ndisvike pasteji yekutisangandare pamaitenance asi nyaya yekuzi inini yataurwa yekuti handina mukadzi wanyeba inini zvakaita ndezvekuti mazitezvo aramba andiripisa zviripa izvi kana iye akandiripisa kuti ufura pamumbi paundikwadza kwakaita koko kwangu hapana chinhu chandakatomboramba kwete handina ndotaura zvakaitika zvadaro izvozvizvo ndakazosvika pekuti ndagadzira zvinhu zvangu zviya ndikafonera mazitezvara kuti ndakuuya nechizvino zvenyu zviya wakati kwanzi tichazokutaura zuva waitwazi wadinoenda kubasa waitwazi December yanga ndikotimona mwacha saka December yekutanga kwabva kuti tatadza kuuya akati gara kwagadzirira mugwagwa takagara takagadzirira shuwa December wakateera wakanditi zotatadza handikatonetezvara mudaro nei inizo ndikupe zviri pwazviri saka wakazoti December wakazoteera wacho ndipo ndakazochifonera namukoma wangu ini ndasvika muhaona nditezvara taamutsira kuti enda kupi kumba kwenyu nezviri pwazviya tezvara uyu ndipakazoti aiwa iwe unofonera natezvara uri kubed bridge ini handichakwanisi kuya kwabati kumozambique ndakafonera natezvara uri kubed bridge aibva nditi mukwasha kuti ndiye kogadzisa nyaya yako unoda 50 USA basi ndikati tezvara ndanga ndaziva kuti munoda mari yebhasi pane zvinhu zvandina mari yebhasi ndakutsvaga mari yebhasi ndakatsvaga mari yebhasi 50 US ndakutsvaga mari yebhasi ye ndichibva ndabva kumba ndakaya pazimuya pana mbuya aripo zviripwa saka ndikuka kuti zviripwa zvinobhadhara mukadzi wakakwara maintenance hamuna kubhadhara handiti pazviripwa ndakabhadhara tichakamira wangu hamuna wakandimisa iwo ndakazotopa nemari yebhasi makabhadhara zvai mambo wangu mambo wangu saka makabhadhara handinaba ndakati anditi nda mari yebhasi ndakatoya nemari yebhasi pazimuya pana mhaya zatobvuma tobvuma dare riende kupi hamunobhadhara maintenance hamunobhadhara miripwa yanatezva mareasons ndiona tezvaazisa handiti mukadzi hamuzochengeta mukadzi hamuzochengeta saka ndofunga mukadzi uri neglected apa achirema inini mukadzi datowira nekuti yakumba ndobatambinisa nemukadzi yakumba mukadzi tigarekeresi nanhasa tinotofonauka zvekuti muri negochita kudzokerana kana kusadzokerana hazvinei nemutongo wedare mutongo wedare uri kuti unofanira kunga uchimaintaina mukadzi newana ende izvozvo iwo hausi kudini hausi kuita saka kana usiri kuita ka wadhifota kumaintenance washora chii dare nomukadzi tikuti mukadzi vai musechitatu dzokai kucivil court moti munhu iye akubva 2021 haasi kubhadhara chii haasi kubhadhara mari
mari yemakadzi mubhadhara yana tezvara zvakazvara tezvara mubhadhara endai mobhadhara. Asi musi wechitatu mai endai kucivil court mosvika moya kubva 2021 haasi kubhadhara. Iyo civil court ndoichakutaurirai kuti taakuita sei. paarunema ndodera panepanoeba kuti kwaziye tiri pamwe hatisi pamwe. Akaendesa nyaya yake kuchechi pandautsanangurira chimiro chese akaenda uvhangeri pabasa pandandimbori pandautsanangurira iye vachirisikwa ndasunungurwa hatichakudima kuchechi yechipostori tozviziva kuti kuchechi yechipostori mutemo wechechi haubvumiri kuti murambane. Ndozvotaura chechi mutemo wechechi yepostori haudi kuti murambane. Ende ndozvati kana kuchipostori chako mukadzi nyange akapomba anonzi ane problem kana mukadzi wako akapomba ndiwe murume. Chiri kuti mukadzi wako inyaya kuti iwe urikutadza basa rako. Saka iyo ndozigara nemukadzi wako ndotadza kugutsa mukadzi gara nemukadzi ndo mutemo wechipostori. Saka imimi zvokutaura bamwe tikuti imimi apa tamboisa mutemo wechipostori ndewega ushanda uri kuenda wakadai, asi mutemo wenyika uri kutonga wakadai. Mutemo wenyika wakakuti bhadhara chii maintenance, hamusi kubhadhara maintenance. Saka imimi muchasungiwa nyaya yekusabhadhara chii. Saka imimi mai imimi endai kusivukoni inosvika mutaura kuti mutauro haasi kudii haasi kubhadhara. Iwo vachakutaura kuita iko mukwanise kuwana mari yekuchengeta chii kuchengeta vana nekuzvichengeta imimi tiitesazii zvekuti munyengedzwa pamasangana naye bonde one day wobva watonyarara 6 months wakanyarara. itai kuti muwanewo chekuti vana vararame nacho. Baba ngaite basa rarisa baba ngabhadhara. Saka chiendai kuti musi wechingani wati masvika musi wechitatu musi wechitatu yemwana musikana ravo 2022 mwana akabereka chiro chakati ndine mwana ndataura yemwana ndei musikana wandakauya naye ndakaone mwana uyu angari kumurume wake. Saka mwana 2022 akabereka chikukosha baba egore rapera vabereka mwana varwara mwana we wakubva atatamuka nhengo dzasvika mumabvi. Ini ndakaenda neumwe munhu wake iye baba chakazoterawo ndikasvika tikaenda kuona mwana bwandoti ndakusira mari yenhingirike nekombi munozotera mwana ebva kumbira kugara kune munin'ino wake vatangorwara arikoko akatogara nguva yakati nebei kusvika mwana adzoka hapana action yakatoka. Muna February mwana ane 13 years vafa. Vandasimuka inini vandaenda ndakatosimuka mwana ndazi mwana arwara ndakasimuka ndazi mwana arwara ndatofonerwa iye baba vacho vafonerwawo vandatoenda ndamunzira mwana bhazi mwana atoshaika vandatoenda inini ndikuti baba vacho uchauya hakuna munhu akauya kusvika inini ndindandiri baba ndindandiri mai wacho pamwepo akazotomiririrwa nomwe sekuroko mandimusira atinotiwe mutupu imwe ndakamirira mwana iyeye baba wacho atori kumba kutemhake mabhanana ake vazochi inini mwana paigwa mwana akati inini mai inini kana murudzoka inini handichatsaripo noti inini kuti ndisari panapa zviri nani kuzongozwa kuti inini handisisipo ndiri kumbira kuti ndiende nemi ndokusimuka kwandakaita nemwana mukwasha kuda kuti nditaure mukwasha pati kwazi baba ati kwazi mwana ngasara ndikati mukwasha inini kuti ndichati ndisiye mwana hona chimiro chipo apana ndichiriwo pabasa ndika chimiro chipo handichokwanisa ndimusiyepo ndo ndogona musiya nezvarutaura kuti ndogona sara ndibva ndazviuraya anozviuraya wana bvasara wasina muchengeti. Saka inini mwana ndakudini inini ndakuenda nawo kana mimi mati mimi musiya ndakusiya wana wenyu apa ndochenda nawo inini ndakatakura 9 months ndakuti siya mwana baba wacho hapo dai angarwadziwa nemuzukuru wake auya achimiririra sasekuru ndipo ndakaenda nemwana ndasvika kwandiri kugara kuhauna nemwana ndagara nemwana baba wacho bvazoenda china ndopakazoenda tachina mwana sotoigwa wachitendawa kumozambiki. Mwana ngeyekuti mwana ubereka zvinhu zvisina kururama nekufirwa mwana akasanduka kuti achidhoma mwana iyoyo wegore rapera mazino vasanduka kuti zvinoita chidhoma mwana kwaukarara uyo achaika kuti ndo mafiro ekuti akaita. Inini ndikutaura kuti baba haasi kusimudza musoro panyaya idzi dziri kuitika idzi waramba akangonyarara
gore rapera ndakataurwa mukwasha ndaenda kuti Unoona baba unoziya zvikuitika pamhanya. Muruti. inini ndine bvunziro kuti unozviziya zvine zviri kuitika pane mwana uri hazvinotanga ipo papaba unozviziya Mwana unobara zvirema nekuita. iye aramba akanyarara ndakaenda una bangurubva waramba kuuya kuko vana bangurubva waramba kuuya Ndibodi baba ini mutendere baba. inini ndakatanga kuti pakutanga ndakatakura nhumbi memori bukuta kunoti ndakati ndaroorwa ndakatakura nhumbi yekutanga vaifu ndafudzika ne7 months ndafudzika ne7 months murume wangu akabva achiti wauya kwezondoona kwanditi iwe wazoitoti mwana wangu abude ndikati ndaitodini shupe yanga abuda akaziye ndotikonzera kuti nhumbu ibvi ndaitosika angoswirira nambuya mambuya kumubvunza mbuya kati nasitatatuwirirana vatangoti zvapfuura ndatakafuta echi2 vandafudzika futi yange yamu8 vandasara ndirwara vandambuya musangano musangano pavo vandatohwa ndibaba handisise ndatohwabva takava ndati ndikati ini nhangamukangu achadzokera kuti ndichadzoke nezvendosangana nazvo handichazvikuririba saka takava tapinda mudare vatagadzisa nemudare kwazi kwaziende mumbozwe mwari kuti zvinogadziswa sei kwazi anga amboende kumurapi kwemasondo 3 ozodzoka kumurume wake saka ndizvo zvakaitwa handachienda kumurapi ndirigana nababa namai vandachidzokera vandachitakura nhumbi yemwana wangu yakacheka gore rapera acheka muna February ndatakura nhumbi iya ndakataka mwedzi umwe ndatendesa kumurapi ndagara svika ndisununguke vandadzodzokaomba vandabve papa ndasununguka mumashure nechi2 musikana ariko vandazoti mashure macho memusikana uya ndataka futi mukomana ndakamubereka vari muna 2008 mwana endamusununguka ane grade 6 ndada kumba kuna mhai kususu taigara Mozambique mwana akangotanga ndoti makuseni kundofuma makuseni ndeni mwana angochema ndachirapamutemo wenye kuti mtambo chisinzira mchicha usiku ndo wakumusfunyege ndichinje mwana mtambo ndachinje mwana mtambo kuya nditone mushonga wake wasvotoka wese kuti wadambuka nemudzira wese kuya kusvika kunoko vanangoti ndati mbuya aone zvaita chii mwana sinzi wakashakafuma kuendo basi mbuya vangoti zvinogasa zvinopera vatoda iso zvishunga chigande shunga chakazara mvura handachifanira murume wangu vati aenda naye kumurapi ndakaenda naye murapi akatanga ndodzungudza kuti iyo sandambozviona vandoti aise svinira mukaka nakoti oraiti ingosvinira mukaka ndakapapa mwana svika mwana pakudini mwana pakurwara mwana vaatoshaika akatanga akatotonga kuti zvipa musoro vatozvimba unozvipa musoro musoro kubva pakondopweya mwana vaatofa vandachitoti mhero zvingowanika zvichapfuura handagara vandachite mashema ndatakura munhu wemukomana handati futi zvemukomana handarumura ndatakura futi zveimwe futizve ndani 6 months nhumbi yabvayabva ndakatangodhubuka ropa hafu yejeki ndadhubuka ropa hafu yejeki ropa riya vararaswa razogamba kuita chinyama vararaswa ropa riya vandachibva nhumbi yaine 6 months ndakabara kanhu kakadai so kari kakanditi makumbo nemazino kumusoro nekuzasi nemuswe saka baba akabva zvokuchiuya baba akabva mai ndiye akauya baba anakuya mai bva auya hanamutsanangurira baba abva anazomutiri azouya anazomutsanangurira pana action yakatowa anangoti zvinowanikwa ndindonyarara vandatogara vandachite mashure vandatakura futi zvemwe mwana yandasunga zvakanaka uriko vandazoti mashure memusikana ndutara kuti uriko ndipo ndakachitakura nhumbu gore rapera ndatakura nhumbu iya vandasunuka mwana ndaposunga zvakanaka anomboshupika ndasunuka zvakanaka kuya mwana atosvitsa mwedzi vandakozi nemurapi endai kumba ndozvinozwa kutusiri mwana kana kusongozi endai kumba ndatenda kumba ndatosvika baba angasipo ndatosvika kumba kuya ndakarara zuva rimwe rechipiri baba vazosvika angosvika kwaakaita kuya angabva kochengeta murora koiga murora ngashaika angatosiya kamwana kakadzani wangu akuseka kusvika kakata baba kuya mwana vatangotochema angoti kungochema sei semwana ndizoti manheru zvara senguva dzinedzi tine mwana asonyatso yangu baba mwana asonyatso yangu aba kaite iwe ndikuzvongeta mwana ngondochema-chema bata dinomboti timbodini timbobude nemwana one mwana ndikunonga asonyatso yangu asonyatso yangu aba kwandi ndio zvinondoita mwana amupe kanhuno yangu saka musochenda kawedzwa ndakagara iye akangorara kusvika anazoti baba une zvakuita mwana varachidzoka futi kumurapi kuya nemwana mwana aiti
akatanga kufuma zvakaiti kudai so akatanga kudai so tonga munarukana nemunhu nasingakwanisi kumwana kubata ndaitokuda mwachadonha naye ndaisongozvisindisha kuti ngendizvishingise semwana wangu mwana yabva achisa mwedzi mwana aringohwara svika mwana achisa mwedzi aridohwara daro mwana yanazivi zvekutanga rukana nemunhu zviya nekukakarana zvanga zvapfuura mwana vatangonomesa akatonga chibundu kuleftu andadzoka naye futi zvenandapambaiva futi ndadzoka futi naye ati mbuya ona zvaita chii mwana vati hosha isa ndamboionapo vachitoti rarai handachirara mangwana chifuma futi saidi ratozvimbazvi atozvimba mwana mushonga wake watozvimba watosvika mabvi kudai wese zvese kusvika mabvi ndachiti zvinosaka ndidini mukana muri macheposho akatunditsika kuti ihosha kaindi ndichingoreurira zoguma ndazoguma ndazoti vanhu vamwari woyi ini mbuzo yaprofiti yekure ndaguma saka musvika mwana mubaba chaangazodini angazobuda futizve aenda kwamuraroko mwana aibva ashaika saka mwana kusvika kwaakaita mwana wanambuya akabva ati mwana wanambuya tingoti tingamirira baba wacho akwasamucha chipitepo kuti angasimba angazimbabwe kuno mwana abva achengeta vandatoziva zvichaiti kuti mushamipera paendai kumba ndatoenda kumba iye vazosvika kumanheru vachisvika vachita zvoringa uri pana mwana wadini washaika vangoti oraiti tichimangwanira chituze munhu akuti ivo makazoiga mwana sei ndisipo ati mwana atiti mwana anga ari mwana wanambuya retingamumirire kuti tomirira baba mwana mudoko ndito zvinondoitwa mune zvamakaita shuwa ndakadzamira ndasvika pakuchema ndangonyarara baba mai akabva auya nemunin'ina wangu vayakondiona vasvika vakati mai ndakatangisira nemunin'ina wangu vasvika ndandakuvhara vazoti hambai kumba vanotora vadaenda kumba ndakuzokutisa pakuti ndikufunga kuti inini kufunga kwangu inini ndikufungira kuti baba vangu ane zvavanoziva nokuti dambudziko rese ndiri kungotura mumaoko mavo haana action warutoramo haana kana action warutora murume wangu kugorera pera ndakamuti asoko mukana kumusangano muti mari handina ende mozwa kuna mutumwe kuti chii ndoenda chitende tese tozwe kana ana mari saka chiendei mozwe kuti muzoti chii chiri kutoti ndisangana nadambudziko iyo ngati mumba yangu vati oraiti vauya azodzoka nakuti mubvunzo maendere kwende anopinda vanhu ndatora mudai pageti seizve mopinda muna chenji modochenji ndoda muzvirisangana naro nei nemhuri yangu kwende kuti panosvika nyorenyore kusvikike nyorenyore saka ndakanangonyarara handichandakatora muna february mwana wangu mukova anga ane 13 years andakutoa kudinyaradza kwa mwana kautanga kutotonga mna warisingazisingi vanokakarana vandofa imi muri vanhu vechechi simukai muri vanhu vechechi handiti ndinokwanisa kubatsirwa kuti kuchichikorona kuwanira kuti chechi zvikanga zvadai izoti murume anoedza zvimwe handiti uona zvekuti zviri kudai unoedza kuti chi zvimwe musaidi handiti patenzi kana kuti kubatsira mumbozama zvekunyika handiti unobvumidzwei ndimemuridzwe muri zvinoita ndezvekuti zvinobvumidzika tinoenda tokumbira kuchechi toenda asi nyaya dzendimutooaaazvekuti nyaya dzinoita zvinhu zvacho handitoziira nokuti nyaya dzakatobvunza mukwasha murume wacho ndiuverapa matsananguri aita mufundo kurwara kwehwana iye shenipe makambotorwoi ndinokuta kuti inini dzimwe nyaya zvakaita ikuti zvakareba kusvika kumwana inini handinombosaka nenyaya iyo nyayasakakuziva here handina kuziva mukadzi wenye haasaka mukundo wenye haasakataura anambotaura iye akazotontaurira manje manje musoro muna junior yekuti kwanzi ndakabereka chidhoma kuti mwana wakabereka chidhoma nechokwadi kana mabereka chidhoma makabva achidindwa chakaenda kuigwa right anyway mukadzi nevana vari munguva dzakaoma asi imi baba murishe muripo ende mutsvaka pasina chambokuziva because izvi zvokuti mwana anobereka chidhoma nhengo yemwana inodhonzeka kureba zvese kudai mwana anozi mwana ane mamwedzi ari kurova vanhu zvibhakira nesimba rekudonza mai pasi nechi zvinofanira zvokutaura isambi kuti pane zvinhu zvinaumira zvakanaka saka zvese zvamusaka muzvizwa it's okay isu dzakuti chingoendai padzaa chera ari kwanini pachibwe
mambo batsire wana mambo ipapo muda kuchonje batsire wana bvunzai mwana uyu kana muna juni ndakatomudaidza mwana ndini akatomudaidza ini mubvunzei ndikati mwana uya nyaya dzekuiutsei usivaimadzikupa tizoonyaya dzako mubvunzei ndikati uende nyaya dzako kumba hanzvadzi yake yakatomuchira nekumba mari kuti uya tete muende kumba akaramba kuuya mwana muzoiwedza kutaura mambo wako atauriwo nyaya dzake akati tete gavizwa saka inini pamotoenda chiendai mokumbire kuchechi musi wa 22 ndikuda musi wa 22 ndikuda chiende mokumbire kuchechi kana muri unonokewa kukumbira kuchechi ndokukumbirira kuchechi zvozvogari zvakanaka kuti ndikumbira ndiri muprocesa chinorebesa ndozvanditoda ndine ayoyi imi 22 uyaipa 22 uyaipa zvinenge zvafamba here uyaipa napa zvakanaka 22 uyaipa natibatsire vanhu Bye.